Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavigwa chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichikuudzaiwo izvo zvandakambosangana nazvo mainge muri mugore ra2015 mushure mekunge ndauyawo muno muSouth Africa ndikabva ndachizotanga kugara nemurume wangu. Saka murume wangu ndiye akatanga kuuya muno mumujoni, then ndokubva ndachizomutevera. Ndakati ndauyawo kuno kuSouth Africa, saka pandakawana achigara ndakaona sekunge painge pasingaite, but painge patori right. Mufunge zvenyu tingadai tisina kuzombosangana nemaproblems atakazosangana nawo kuzosvika tichizoshayikirwa nemwana uyo ainge achiri mwana mudiki, ainge aine 2 months nekuda kwezvatainge tava kusangana nazvo nezvinhu zvainge zviri pamba apo patainge tava kugara panguva yacho iyoyo. Saka ndakati ndauya ndikatanga kugara nemurume ndokubva ndachizobatira pamuviri. Pamba ipapo painge pasiri safe because painge paine mikuku yainge yakawanda ende paigara zvidhakwa, paingoitwa yose yose. Ndobva ndachizotanga kutsvaka imba. Murume wangu akatomboramba akabva ati pano ndipo pakachipa. Saka ndaiva nevamwe magogo avo vandaipota ndichiitira mapeace job. Magogo ava handina kunge ndakaziva kuti ivo vainge vatori muroi ende vainge vatori neclub ravo revakadzi vemuno muSouth Africa vanoita zvekuroya. Saka ndakabva ndachizovaudza magogo vaya kuti ndainge ndichitsvaka pokugara. Vakabva vanditi vainge vachazotaura neimwe shamwari yavo. Vakabva vachizondiudza kuti shamwari yavo ainge aine imba, but imba iyi yainge iri kumaSuburbs. Vakabva vati ainge akabvuma akati kana kuri kunzi vanenge vachikwanisa kuzopota vachindichengetera pamba pangu uye zvekare nekungotarisawo kuti maloja ari kumbozvifambisa sei, nekuti painge pachigara mastudent nemanigerian but painge pasingagari vanhu vakawanda. Munongoziva upenyu hwekumaSuburbs. Saka takabva tachizobva kulocation. Kana murume akatofara akatoti mukadzi wangu wakangwaririra, tarirawo kuti tava kugarawo kumaSuburb kwekuti kana mapurisa haasviki, nekuti mulocation imomo mapurisa ainetsa zvisingaiti. Saka akatoti mukadzi wangu wakarakidza kungwara nezvawakaita. Ndokubva tachizotuta zvinhu zvedu tikabva tachizobva mulocation tikatanga kugara kumaSuburbs. Zvino takati tava kugara kumaSuburbs apa ndainge ndiine pamuviri. Magogo vaya handina kuregedza kuvaitira mapeace job, asi ndaiva nehope dzimwe dzandaingorota. Ndaiti kana kuri kunzi mangwana ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kumba kwavo kunoita mapeace job, mukoma usiku ndaisarara, ndaibatwa nemamwe madzikirira uye zvekare ndairota ndiri mune imwe nzvimbo inenge iine rima. Saka ndaizongovarota apo pandinenge ndava kuda kunopepuka, ndopandaingovaona. Ndaingoona fesi yavo kungoti ba murima, ndobva ndatovhunduka. Murume wangu ndakatombomuudza nezvayo nyaya iyoyo, akabva angonditi sezvo ndainge ndiine pamuviri zvimwe kuda ainge ari mapregnant hormones. Saka ndaingogara ndichingoenda kumba kwavo ndichinovaitira mapeace job. Pane mumwe musi pandakatomboda kuvabvunza kuti seiko nai magogo ndichikurotai pose pandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichiuya kuzoita mapeace jobs pamba penyu, kasi munoita zvokutondidaidza here? Asi ndakaona kuti zvainge zvisingaiti kuti ndinge ndichibvunza munhu mibvunzo yakadaro because zvinenge zvangofanana nekuti wapuma munhu uroi. Saka ndakabva ndachizongonyarara, but upe idzodzo dzagara dzichingondishungurudza. Ndakazoti pandainge ndava ne5 months mukoma, zvinhu izvi zvakaitika live and direct, ende ndo musi wandakatanga kuziva kuti zvechokwadi zvavanoti zvitokoloshi muno muSouth Africa zvirimo uye zvekare nezvipoko zvirimo. Ende ndakati ndakarara. Murume wangu ainge abva kubhawa late musi wacho iwoyo tikatonetsana because aiti kana akabuda akaenda kunonwa doro paanozodzoka ndinenge ndanzwa nekushungurudzika because ndaiti kana ndava kuda kurara ndaingoita imwe feeling. Harono kana makamboitawo feeling yakadaro mukomanashi, feeling yekuti unongonzwa kuti mumba maunenge uri
apa unenge uri usiku uchingonzwa kuti mune umwe munhu arimo, kana kuti like unongofila somehow kuti pane chimwe chinhu chirimo mumba chirimo, ende chinhu ichocho chakangomirira kuti kana warara chinge chichizokukuvadza. Saka ndo feeling yandaiwanzokuita kana kuri kunzi murume wangu kana aenda kubhawa kunonwa doro zvekutoti taitonetsana zvisingaite. Musi iwoyo akandinyepera akabva ati ainge achida kuenda kuliquor store kuti ange achinotenga doro, because tainge tava nemutemo wekuti anofanira kuti ange achinwira pamba, because ndainge ndava kutya kugara ndiri ndega, especially kana uri usiku ozouya zvake pakati peusiku. Apa ndinenge ndanzwa nekungorota hope dzinotyisa chete. Izvo pamba apa mukomana Ashe mukadzi wepo ainge ari muroi. Apa painge pakafira zvekare umwe mukadzi ainge ari muZulu ainge akafirapo pamba ipapo. Saka chipoko chake ndo chainge chichinetsa pamba apa. Tainge tichiti makonzo, izvo ainge asiri makonzo. Mukadzi uyu akafa achiita zvekuzvisungirira. Aingorotawo hope idzodzo dzandainge ndichirota, achishungurudzwa nezvikwambo, achingoona zvimwe zvinhu zvinotyisa. Saka nekuda kwekuti akamborasika njere achiri kwavo kuKZN asati auya kuzogara muJoburg, akafungidzira kuti zvimwe kudai inge iri depression, because mukadzi uyu chipoko chake chakazototanga kutouya kwandiri live and direct mukoma. Zvaingoitika so simple, so ndakangorara pamubhedha ndongovhura maziso ndotomuona. Dzimwe nguva aikwanisa ngoyobva atonditi muka titaure. Saka paya pandaizwa muka tava kutanga kutaura ndipo paaibva achizondiudza zvose zvakaitika kwaari. Ainge ari munhu ainge aine depression, akarwara nedepression kwenguva yakareba, akatomborasika njere apo paainge achiri kuuniversity, achiri kwavo kuKZN. Saka ndo zvakazomubvisa kuKZN izvozvo achizoya muJoburg achiti zvimwe kuda zvichaita senani, because ainge achifungidzira kuti ainge achiroyewa nehama dzake, to be specific aiti ainge achiroyewa nevamwe amai guru sisi vaamai vake. Ndokusaka aigara aine depression, vaita zvekutumidzira rima kwaari achiti iye depression mweya werima unouya ubva wachizokufukidza kuita sekunge gumbeze, zvekuti unongoona uri murima, upenyu hwako unenge uchiona sekunge hakuna kwaunenge uchienda, inenge iri nhau yekuti unenge wakafukidzwa nerima racho iroro. But izvi zvakazoitika after chipoko ichi chatova nenguva chichindishungurudza, uye zvekare ndazodzipirwa kamwana kangu kacheche nezvikwambo zvaamai vepamba patainge tichigara ipapo. Zuva randakaona chitokoloshi live and direct, ipapo murume wangu ainge anonoka kubva kubhawa. Saka ndainge ndakarara ndichiona TV kudaro mukoma ndainge ndakatorara neleft side ndichitoona TV, nekuti ndoko ainge kuine TV kuleft side remubhedha. Saka ndakati ndichiona hangu TV ndokubva ndachizongotanga kutsumwaira ndichibatwa nehope. Mukomana Ashe ndakati ndabatwa nehope kudaro ndopandakangonzwa kungogwedebudzwa mapoto mumba. Ndikabva ndati kwari kugwedebudza mapoto mumba mangu ambori ani, kuti murume atobva kuPower but makey ainge asiya zvake maspare key. Saka mukomana Ashe pandakati ndichinovhura maziso ndakakaona mukoma kachikwambo zvakainge kainge kachityisa. Kachikwambo aka kainge kaine mutumbi wegrey, kainge kakaita kunge kamwana kadiki, but kainge kakaita kunge kamwana kadiki asi kari kamunhu kakuru, kari kamwana kacheche but kari kamunhu kakuru. Kainge kakaunyana chiso chose ichi, uye zvekare kainge kaine zviwoko zvainge zvakabhenda, ko idzo nzara zvainge zvichityisa kane imi vanhu we. Apa kainge kaine maziso ainge akaita makurukuru, zvainge zviri zvinhu zvainge zvichindivhundutsa. Saka ndakaramba ndakakatarisa. Ipapo mukoma ndakanzwa ndichibatwa nechiveve muviri wangu wose. Ndaida kuscreama but ndakatadza, kana izwi rakatadza kubuda mandiri. Ndikangoramba ndakakatarisa ndichishaya kuziva zvino kuti ndoita sei. Kakabva kangonyangarika. Pakakanyangarika mukoma ndakaona light rakaita kuti kujeka. Izvo chainge chiri chipoko chemukadzi uyo ainge akakomita suicide murumu imomo matainge tichigara. Rumu yose yakajeka mukoma kuti ndopandakabva ndachizonzwa nokupa door. Zuva iroro
ini handichikanganwe. Saka pandakanzwa kuti gugugugu padhoo, ndakabva ndati kasi murume wangu adzoka. Apa ndainge ndichiri ndakangobatwa nechiveve chiya kuita sekunge madzikirira, ndikanzwa kuti painge paine munhu ainge achinoka. Ndakati murume wangu ari kunoka nehasha kudai, chiko chiri kumbonyatsokuitika apa? Kuti ndige ndichimuka ndainge ndisingakwanise. Apa ndaiti ndiri kuridza mhere, izvo ndaita kuzevezera pasi pasi. Mukomanashi munhu uya akaramba achingonoka padhoo, gugugugugu, achingonoka chete. Ndopa ndakabva ndachizoona amai vepamba patainge tichigara, ndakavaona mukomanashi, dhoo rakazvivhura rega, ndokubva razvivhara. But razvivhura kudaro ndakavaona kuti ndivo vainge vakamira padhoo vachinoka. Dhoo ndokubva razvivhara, ndopa ndakabva ndachizomuka ndichiridza mhere. Mastudents ose akabuda vakauya vakandinokera. Mukomanashi ndakaenda ndikanovhura dhoo, ndichimhanya ndikamira panze ndikavaudza zvose zvainge zvaiitika. Saka umwe ainge achinzi Hunadi, handimukanganwe musikana iyeye, ainge ari muchangani aibva kuGiyani, akabva ati ndo zvandaigara ndichikuudzai guys izvi, kuti inini ndinongoti kana ndikarara ndinoona mumba mangu munobva machizoita chimwe chaedza chandinoshaya kuziva kuti chaedza ichocho chinenge chabva kupi. Saka Hunadi uyu akazotaura nyaya dzakawanda dzehope dzose dzaainge achirota. Iye aita sekunge ainge aine vadzimu vainge vari paari. Saka akataura zvinhu zvakawanda zvaaigara achingorota. Chakazondinetsa mukoma ndechekuti murume wangu akasvikirana nalandlord wepamba patainge tichigara. Amai vavo vakadhiraivha vakabva kuestate kwavainge vachigara pakati pausiku. Mukoma vakangouya vakati vainge vachida kutora mita yemvura. Zvemusiwo yomukoma handifi ndakazvikanganwa. Ini handina kunge ndakaziva kuti vakasvikirana murume wangu nalandlord, because ndainge ndiri mumba. Ndopaakabva achizopinda akabva ati iwe ko landlord wako zvaari kutora mita yemvura hameno kuti ari kuidii usiku hwakadai, plus ambotenderera achiti ari kuda kuona kuti hatisi kusiya takavhura here mvura usiku hwose, matepi akavhurika mvura ichingobuda usiku hwose. Zvinhu zvakandikatyamadza, but ndakangoziva hangu kuti vainge vachizvisiva kuti pane zvandainge ndaona. Ndakati ndichida kunoudza murume wangu mukoma, nzeve dzangu dzakabva dzachizotanga kurira. Ndaita kunzwa vanhu vainge vachitaura, but vanhu ava vaitaura vari nechekure. Ndakabva ndachizonzwa voice, but voice iri ndakanyatsokunzwa kuti ivoice rehama yangu yakafa yandinoziva, but ndakashaya kuti ndiani. Ndakangonzwa munhu akati kwandiri, usataura kana uchida upenyu hwako, usataura, usazvitaura nhasi. Mukoma ndokubva ndanyarara. We went to bed nemurume wangu. Ndakazomuudza zvimwe zvacho mangwana acho makuseni, but ndainge ndichitya manje kuti ndige ndichimuudza kuti ndainge ndakaona landlord ndivo vainge vachindinokera. Ndikabva ndaramba hangu ndakanyarara. Zvinhu izvi zvakaramba zvichingoitika mukoma, kudzamara ndichizobatsirwa mwana wangu. Ndakati ndabatsirwa mwana wangu, magogo avo vandaipota ndichiitira mapiece jobs kumba kwavo ndivo vakandiurayira mwana. Handidi kukunyeperai, and zvinhu zvinondirwadza. I blame myself to this very day. Zvakaitika pana magogo ava mushure mekunge ndabetserwa mwana wangu, ndivo vakauya kuzonditora. Murume wangu ipapo ainge abuda nemurungu wake kune kwavainge vachifana kuti vange vachienda, because murungu wake ainge achibata macontracts ekuTransnet. Saka zvainge zvisingatoiti kuti aregedze kuenda, because ndiye aitofana kutofamba nemurungu. Saka vakati vaenda mukoma, ndopa ndakanzwa nhumbu ichirwadza. Munhu wandakangokwanisa kuudza ndimagogo. Ndakangovaudzawo zvezvo kungovazivisa kuti magogo ini handisi kunzwa zvakanaka, ndava kutotsvaka motikari ndike ndichienda kuchipatara. Magogo vakabva vachizotsvaka motikari, ndokubva vachizoya vakazonditora vachiita sekunge rudo, vakabva vachizoenda neni kuchipatara. Vakaenda neni kuchipatara mukoma, ndikabva ndachizoadmitiwa. Vakarara mumotikari magogo ava. Mangwana acho makuseni ndikabetserwa mwana wangu. Nguva yevisitation vakazouya
vakabva vachizoona mwana, asi mwana wangu mukoma vakamubata pahuma. Saka zvinhu zvakatongondinetsa kuti chekutanga chavakaita vakangodzvanya mwana wangu pahuma, vakabva vati vainge vachida kuona kuti ainge asina nhova here. Vakabva vati isu munomu muSouth Africa nhova dzevana vedu dzinotamba pahuma nekugotsi. Zvinhu zvakangondinetsa, but ndakangoti sezvo vari magogo, because magogo vaindifarira ende vairatidza kuva vaine mwoyo wakanaka, izvo vainge vatori muroi. Mwana wangu mukomana ainge achichema, aiva mwana wekuti aiti kana akatanga kuchema aichema kusvika ava kuita sekunge ava kutopererwa nemweya wekufema, achingochema uye zvekare achiita chinhinhiva zvokuti ndaipedzisira ndava kuchemawo, ndava kusaziva kuti ndoita sei. Kuchemerwa nemwana zvokuti unotora munyu ugomuisa munyu mumasokisi, muhapwa, everywhere, uchifungidzira kuti zvimwe kuda mwana pane zvaari kuona. Saka murume wangu manje ndakazomuudza kuti ndini hangu ndakati tinge tichigara panapa, but panapa I'm not longer comfortable, dai tatsvaka kumwe kwekuti tinge tichienda kunogara. Murume akabva ati kana hakuna zvinhu zvakadaro. Ndikabva ndati sei uri kuti hakuna zvinhu zvakadaro? Akabva ati iwe hauone kuti wava kutondiitisa. Paya ndainge ndichizvigarira pamba painge pakachipa, pamba pekuti ndaikwanisa kuita kana gore rose ndisingabhadhari rent, nekuti nalandlord tainge ndichiwirirana, ende mikuku yose iya yandini ndakaigadzira. Iwo wakabva wachizouya ukabva wachizochinja mutemo, ukabva wati uri kuda zvekumaSuburbs. Sauda kuti ndinge ndichidzokera futi kulocation kuti ndizosekwa nevanhu kuti vakamboenda kumaSuburbs vachiti vanozvigona, iko zvino zvivaumirwa neupenyu vadzoka mulocation. Unofungidzira kuti ndingada kuzozvisekesa nevanhu here? Ngatigare pano. Murume wangu aiti kana ndikatanga kutaura nezvayo nyaya iyi aita sekunge munhu anosvikirwa, aita imwe violence mukoma. Akatombokwachanura TV kubva kumadziro mushure mekunge ndamuudza kuti ndainge ndawana imba mulocation. Akabva anditi wava nezvikomba. Pamwana ainge achiri mucheche, usiku ndainge ndisingarari, ndaingorara ndakagara zvekuti nanhasi uno musana wangu unorwadza, because mwana uyu ainetsa usiku, aingorara achingochema non-stop. Saka musi wakazofa mwana wangu mukoma, magogo vakatouya nemwana wavo musikana. Magogo paya vauya, mwana ari sei? Ndikati magogo mwana ari right, but ndiri kutofunga kutoenda nemwana uyu kumusha, because machemero anoita hameno kuti chii chiri kuitika paari. Saka magogo vakabva vati kana ukaona mwana achichema zvinoreva kuti anenge aine nhova. Ndokubva nditi vainge vachida kumukwesha nhova, vakabva vachizotora salt, but vakaramba kushandisa salt yemagodo. Ndo zvakandinetsa izvozvo, because inini ndinoziva kuti salt kunoshanda salt yemagodo. Vakaramba kuibata because tainge takagara panze. Saka pavakanditi ndiri kuda munyu, ndakabva ndachizopinda mumba, but chakandinetsa ndechekuti by the time pandakazobuda mumba ndiine salt yangu yemagodo, vainge vatoenda vakanokumbira umwe mustudent salt, vakabva vachizopiwa salt iri normal. Pandakabuda nesalt yangu yemagodo vakabva vati kana handisi kuda iyoyo. Vakaramba kuibata mukoma, vaiti kana vakaitarisa vairidza tsamwa. Zvinhu zvakandinetsa. Vakabva vachizotora cooking oil ndokubva vachizosanganisa nesalt, vakabva vachizotanga kukwiza, vachikwiza kugotsi kwemwana nepahuma. Vakabva vati yatoenda nhova iyi, haachacheme futi. Saka musi iwoyo mwana wangu akatorara zvakanaka. Mukoma Shiko ndaigozivei, dzakati dzava kuma 11:30 mwana ndopa akatanga kugomera, ende aigomera zvekutoratidza kutoti ari kurwadziwa mwana. Ndakarwadziwa, ndikabva ndati nhai Mwari. Saka chii chiri kuda kumboitika? Nemurume takabva tachizofonera ambulance. Mwana wangu akafira muambulance mukoma Nashi. Vakati ainge aine pneumonia yainge yamubata. Vakaedza zvose, pane zvose zvavainge vachigona kuti vange vachiita. Mwana akafira muambulance. Sekutamba sekuseka mukoma, takazosara zvedu tosvika kuchipatara, but mwana ainge atofa. Ndakachema mukoma kunyangwe patakasvika pachipatara. Machemero andakaita kana vanhu vainge varipo, kana manesi vakandinzwira tsitsi, vakanditora vakandipa counseling. Unokwanisa hako kupiwa counseling uchipatara, but mukoma situation yako ndiwo unenge uchiiziva. Magogo vaya vakazoya mangwana acho makuseni vachita sekunge vanondida,
but mukoma magogo vakandiurayira mwana. Saka ndakazoti ndofamba ndopandakabva ndachizoudzwa kuti magogo vatori muclub revanhu vanoita zvekuroya ende vanotofamba nevamwe vakadzi mulocation imomo vanotoita zvekutoroya, ende pamba pemukadzi ipapo patainge tichigara mukadzi yeye futi anotoroya zvekare, anongoroya namagogo ivavo, ende ndivo vanhu vakandidyira mwana wangu. Ndakabatikana mukoma, ndakabva ndachizopiwa munamato wekuti ndinge ndichishandisa. Ndipo pandakabva ndachizomuona mukadzi uya wekuKZN akatouya kwandiri, wainge uri usiku, akabva anditi ndiri kurwadziwa, kunyange kunzvimbo kwandiri ndiri kurwadziwa hangu nemafiro andakaita, but ndangoti ndinge ndichidzoka kuti ndinge ndichikuudza kuti usashushikana, nekuti ivo vakudyira mwana but havasi kuziva kuti vane nzvimbo yavo yavakatogadzirirwa nechekare uko kwavachazoshungurudzwa nekusingaperi. Zvose izvo zvavakuita naivowo vachange vachizoshungurudzwa kusvika kumagumo kwenguva, ende nguva haina magumo, vachashungurudzwa nekusingaperi nekuda kwemabasa avo. Akandiudza kuti paakatanga kugarapo pamba ipapo aitoona zvikwambo. Anoti iye paakati nerimwe zuva achibva kubasa ndopaakachiona chikwambo, saka akabva achizoudza vamwe vainge vachigarapo ipapo kuti ainge aona chikwambo, saka vazhinji vakabva vachizotama. Saka ndogaraji rakazovapo pakati pake nalandlord kuti iwewe wadzinga vanhu vangu nekuti wavaudza kuti waona chikwambo. Vakabva vachizotanga kumusundidzira mhepo yerima, depression iya ikatanga. Aiti iye akanwa mapiritsi zvaitowedzera than kuti zvinge zvichiita senani, aitowedzera kutorwara kusvika ava kunzwa mazwi evanhu vainge vachitaura naye vachimubvunza kuti saka iwewe kana wakambozvitarisa unoti upenyu hwako huchaguma nepi, unoti situation yako ichachinja, zviri nani kuti unge uchizviuraya. Saka anoti iye akabva achizoenda akabva achizonotenga ski rope muhardware, atenga tambo yake. Paakadzoka ndo paakabva achizozvisungirira. Panguva yacho iyoyo anoti murumu macho mainge musati matombova neceiling yakazotoiswa mushure mekunge akomita suicide. Anzi pane kakugadzira kavainge vachitoita mweya wake kuti asaramba achingomuka chipoko, but iye ainge achiti kunzvimbo kwaainge ari ainge asina zororo, ndokusaka airamba achingodzoka mumba imomo umo maainge akafira. Ndo zvakaitika kwandiri izvi mukoma. Kusvika pari nhasi pain yandiinayo kana ndikafunga mwana wangu ndinonzwa imwe pain isingaiti mumwoyo mangu. Life inorwadza mukoma. Mafiro akaita mwana wangu anondirwadza to this very day. Mwana wangu kwauri ikoko ndinongoti zorora hako murugare. I blame myself. Dai ndakangosimuka newe ndikadzokera kuZimbabwe apo pawakatanga kurwara mwana wangu, zvimwe kuda ungadai uchiri mupenyu. Asi ndakati sezvo muno muSouth Africa murimo mune zvipatara zvine madoctors vanogona kurapa, nemurume takatogara pasi tikabva tati nemarwariro ari kuita mwana, kana tikaenda naye kumusha mwana uyu anokwanisa kufa, nekuti hatizokwanise kuti tinge tichizofamba naye tichienda kumadoctors akasiyana siyana. Asi mwana wangu mukoma ainge akaita kugarirwa nevaroyi vake vachida kudya nyama yake. Vakandigona mukoma. Vedara ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa. Kana kuri kunzi unenge uine zvaunenge wakambosangana nazvo, you can come to my inbox and then you can share with me your own side of the story. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Ndine imwe episode iyo yandaposta kutrenza, so you can go and you can listen to that episode. Kune vaya vari kuti havasi kukwanisa kuona mavideos kutrenza
pane parikuda kuti pange pachizogadziriswa, nekuti munokwanisa muri panenge paine poor network, saka mavideos anenge achitora nguva kuti ange achirefresha. So I'm going to fix that kuitira kuti vanenge vaine poor network vange vachikwanisa kukasika vaona mavideos as well. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.